chokwadi chakaitika. Talent Kasau kangomuka kuseni akaonekwa nomwana wechikora norana nguwa ndati mukomana weTalent Kasau kangomuka kuseni akaonekwa novana nguva akarara pamusoro pefoi zvakatongotinetsa kuti chii. Saka nokudaro ndazoudzawo sabhuku kuti ndochiitiko chakaitika kumba kwangu. Right, sachabvunza asina kupfeka here? Anga asina chaakapfeka. Mbatya dzanga dzimo zvadzo dzakaunganidzwa ari nembatya dzamamstorina. Mbatya mamsina dzanza mamstorina. Alright, zvakanaka. Mukomana kuti akawanikwa nevana venyu imi mamuna kumubvunzwa mamuona asi vana venyu vakaona chete kana kuti imi mukazoona. Pandikangonzwa kuti haana kupfeka ini handauzobuda takangoshedzerwa naadzimai ake vakati bale vakarara mumba masina kupfeka mubamei. Yati imimi mukangomuona here teya imimi acheni kana kuti mukazoitira kuzonzwa nevana venyu kuti vakwambiri. Vana vakatishedzera. Yati mukavaona here teya teya. Vakaonekwa nevana vangu. Tichadzoka kune vava nyaya iri kutaura ava ndeyekuti ava vakaudzwa kuti mumba umu nevana mune munhu asina kupfeka. Ndokuziva kuti ukangoudzwa kuti mune munhu nekutya nekuti zvamira sei vari kundipa vasina kuenda asi ivo vaitovapo. Ndomatsanangura muita. Saka yakuda kuchienda kune nyakuonewa kuti zvakamira sei Talent. Ndiyo uchitsanangura kuti zvekutaurwa izvi nepasi pamera ziso zvakamira sei zvokuwanikwa muri pamusoro pefoi. Yanga yakaoma here nyoro here yakumurwa here yakamira sei? Foji yakaoma yakatokumurwa ngari munhu. Chiitaura itinze Talent. Mirai vasati vataura. Inini ipapo ndaita mubvunzo. Imimi muri kuti baba wemusha sezvakaita ndine musha wangu. Mumba mangu muwanikwa muine munhu ndotoudzwa nevana mumba mune munhu asina kupfeka. Inini ndobva ndabuda pamba ipapo ndisina information yekuti munhu wacho ari kuita zvafamba sei. Muri kuti kudii imi taurai chokwadi. Izvo zvazvi imimi ana baba mese imi pamba pauya munhu vana vabuda mumba vari kumhanya mumba mune munhu asina kupfeka umu. Imi mobva mangoti handina kungoita zvangu basa nazvo. Handiti imbotipai baba. Tamadoro pakazovhara kumagwani akasumuka tikasvika pamba kumapasi 1 ini ndandanwa doro ndatama ndasvika pamba ndangodzikiswa nebhaigi pandangoti ndapinda mumba fana kubvisa hembe mumba ndabvisa hembe mumba handinauza zvandakataudza nemudzimai ndataudza nemudzimai ndikangobudawo kuti ndikaenda chikwama nefoni pandazvionedza panze ndobva ndatopinda mumba izvo ndadzoka mumba ndanorara mumba maushuwa ano ndarara kwakuma5 ngazi pandikabuda pesa painditsvaka anondora ndapakase ndopa akazobvunza mwana wechikoro anga ati munhu wechikoro amubvunza zvikanzi andangona munhu anoziva ndiani madzimai nguva yakauya pamba shuwa ndatomuzorea ndaunga ndarikaita handinauziva zvandikadi zvandikataura nene kana kuti ndizoziva ndazopinda kusei handinauziva zvandikadi zvandakaita saka muchidimbo mumashuwa kuti mumba umu makaonekwa murimo musina kupfeka zveshuwa naika chichokwadi hamusi kunyeperwa munodhakwa kutadza kuziva kutadza kuziva munodhakwa kutadza kuziva kuti muri kuitei kana distance ikadini kubva pamba peava nepabva penyini kaita nepanzara ndizvozvo here magarisira makaita here panogona kuita 35 to 40 meters. Manje apana pana baba 45 meters ani modza marinda zakati. Uye viraiti bubvuzao ava vanotanga kunwa doro mai manje vakatanga mai manje mungatipo zviro rwenyu kuti vane nguva yakareba sei vachinwa
muchigarisana navo vari padhuze ipapo vachinwa doro vane nguva yakareba sei vachinwa doro ane nguva yakareba vane nguva yakareba makambovaonawo here rimwe zuva vari mukicheni kana mubhedroom vachinzi vapotsanidza nokuti vadhakwa kana kuti ndokutanga kudhakwa seri kokuchivesho zvakatotangawo ipapo handiti Inge sabhuku wenyu vachipendekari vaenda kumusangano uku asi vasiya vapa udhafuku hwenyaya iyi. Imimi varidzi venyaya mukaitirwa nyaya yemangamada kumboinyarara asi mukazotaurira sabhuku kuti ndo zvaita se zvaitika. So asi manga katapera manenge mazuva maviri kuchinge takasevesera maazvikatsira. Sabhuku wenyu aenda kumusangano kunoita inter meeting yavaenda saka vatipa uchapuku kuti nyaya yacho tiiziva zvikaitika zvishoma. Asi imimi mukaitirwa nyaya yacho mati muda kuviga pamusoro asi manzwa kuti haina kuuya nemi asi yakazouya nepasi pamira sisi kuti ndozvikatika makunakuna yakaitika kwenyu zvichipendekana ichokwadi pamusoro inini handina kuviga nyaya asi ndakakwanisa kuudzawo vakuru vomuchasabhuku kuti ndozvaita sendozvaitika papera mazuva akati zvikaitika ndikaudza nezuva rechipiri panga tichida kungoti tibvunzurudze imimi semaonero enyu kuitira tisataendesa kuna changamire yakakombirwa nyaya ika isisu togona kuiona nenzira isiriyo toiturika isiri paine chaipo ipo ava vasiri kupinda kwavakaita imimati ndakazonidzwa ndei mungazviise pakuti chivanhu here kana tozviisa pakuti pane zvimwe zvavaida here zvokuti tingati kushereketa kuda vakadzi iri kuita sei ikoko ndakuita kuti tikangobata futi ipapo kuti makazvionawo sei imimi maipiwa mapo abvunza wavo ndozviripo amunozoibvunza kwavari kuti kushamwari zvafamba seiwo kuzongokurukurira haanda pamusoro pandakavabvunzawo ini zvakatondinetsa kuti zvafamba sei pandakazomubvunza mukomana iye akangotiwa kudhakwawo ndobva mazoti kudi makati ndikuda zvakati here kana manga kuti zvapererana ashamani zvinoita munhu anodhakwa araramba mangu kana imwe makati kuti makutaurana muri tu inini ndangokwanisa ndangomuti ndakuregerera zvangu asi zvisazozvipamidza kuti zvekare muchingoti zvinoitika ndangomuregerera kuti semwana kuti yachi ini ndandoda kubvunza kuti imimi vaviri mune ukama hwakamira sei uyu mukomana uyu mwana watete wamadzimai angu mwana watete wemadzimai venyu kureva kuti mwana mwana wenyini regai tombotaura tichidai mukati munyika muno mupano vanhu vanonzi vanoita zvokutsvera makambozinzwawo imimi panopa mukambonzwa here vari mufoja achitanzi anoenda pamusoro pofoja kana paumba pake akangorara asina kusimira ikoko ndo paanoraramisa huta kana kunzwa kuti anokorewa makambozinzwa here saka tiri kutaura kuti izvi zvakaitika izvi pano chinhu chiri pakati apa hanzi pasi pomuriwo pano usai vanzwaka nyangwe makada kuzvitora zvakareruka hazvizi iyoyo teinoonwa kana changamire kuti kana pakadaro panenge pakamira sei nokuti hazatambunzwa kuti munhu anokorewa nomukorerwa inodaro kana pakuta pake oita kurara pamusoro pofoja akadaro nokupisa kwaita kudzoka ini nekurara panze munhu anokorewa norara panze tatenda asi semaonero angu ndiri kuona kuti sevaviri makagona kuregererana makaita zvakanaka asi nekuda kwekuti nyaya iyoyo yakatenderera yakataurwa zvakanyanya muvhileji kutaura kuti izvozvi vanhu vakazoita kuti izove kuno
vakaona kuti izvi yaita sema mini kana kuti makuna chishamiso. Ndo zvasaka kuti vanhu vauye kunomhangara kuti izvi zvakamboitikawo here pasi chigare kuti munhu anowanikwa akarara pamusoro pefodya. Asi izvozvo zvisina kuipa pakuregererana nekusunungurana kwamakaita. Asi izvi tiri kuti isusu makuna akaitwa nekuti izvozvi munharaunda menyu idautawo isu hatigare ikoko. Asi nekuda kwenyaya iyi mune dautawo riri kungozevezana vanhu vachibvunzana kuti ndizvo here zvakamboitika kupi, zvakaitirwei. Vanhu havasi kutogutsikana kuti zvakaitika here kana hazvina here zvakaitirwei. Saka izvozvo makuna akaitwa, chishamiso chakaitwa munzvimbo, ndinoona sekuti zvinenge zvaakuna changamire kuti kunhau dzakadaro vangadzipedza sei, nokuti pachenyimi makatopedzerana. Nhau iyi yamirira kwamuri changamira muchipa chacho makuna akaitika mudunhu renyu. Nyaya dzakadai idzi dzekutitambudza, iri takatata masocial media tine pekuti kuti nhasi munhu arigwa uzonzwa kuti munhu abatwa ari makuva achidya nyama yemunhu abva unorigwa. Tikusangana nadzo nyaya dzakadai idzi. Saka zvakadai toita kuti mushonga waitoshandiswa nemurume uyu kuti tikukorewa kudhakwa zvikutondirambira. Izvo zvindototi gore rine fodya yemurume yakasatadza kutengwa zvakanaka tichiti ndiye amene zvakatiitika pafodya iyo. Kutogona ngaitengwe zvakanaka. Yakangotadza kutengwa zvakanaka fodya zvareva kuti pane ushereketwa hwakatoitwa. Kukorewa, vanhu vanokorewa asa vakorewe nerudzi irworwo. Zvichida ndina mambo mumwe akatondifonera nenhau iyoyi ainzwa nematauriro azvo. Akati muchaipedza sei makuna akaitika mumusha menyu. Zvichida nemanzwiro andakazviita zvakatonzi mudzimai aitoziva pakatomuka murume uyu hanzi akatomuona atori munhu atori normal. Akatobata foni nechikwama akatoti dzimweni dzenguva ndikuti aenda padhuze ari kudzoka asi akazoona haana kudzoka. Aitonditaura ndimambo akanga atoda kuti aitsvage kuti nyaya yakamira sei. Saka tikuti ndakunzwa kuti kukorewa ndandakadhakwa ndandakanyanya kumwisa wavo pati vapedu vazvitenderwezvo ndivanonzi makuna iwayo. Ende 40 meters amuri kutaura kuti musha mumwe chete kani muri kuita 40 meters kuti makagara sei mimi kuti magarira makadai. Vane ruzivo, vane musha wavo vari pasaidi were vari kungori musha mumwe chete imomo. Next door. Saka 40 meters zotanga zvamugano zvichienda waganhana nemi. Ora pachivanhu chedu imi mati makaregerera. Maregerera dzimwe dzenguva yanga iri nyaya yekunyara. Vakazombodzoka here musi wamavabata vazonzi vapiwa hembe vaenda kuzongodzokawo vachingotaura kuti ndikukumbira ruregerero nezvakaitika ndandakakorewa. Vane musi wakazodzoka here vakakumbira ipapo kuti ndiregerereka kuti vane musi wakazodzoka vachitaura kuti ndikukumbira ruregerero nezvakaitika. Vakazodzoka wamumwe musi. Vakazodzoka wamumwe musi. Sekukumbira kuregererwa vakaita zviri pakati pemwoyo wenyu imi hamuna chamuri kuda kuti ndindoda zvakati kwavari zvakangopera neruregerero zvakakwana. Zvamunoti dai ndaiti ndisunungure mwoyo wangu zvinhu zvakangoitikawo asi ndichiti ini ndaiti dai vandiitira zvakati. Singakumanikidzai zviri pasi pemwoyo wenyu. Pavakandikumbira ruregerero rangoti ngasire kuzodzokoroka kuti zvakare ndakwanisa ndikuda pari kale ndikuudzwa handakakuregerewa kwakakorewa asi kwamambo makuna muno ndambokuudza kuti ndakafunwa namambo atindiudza kuti vadotito nyaya iyo muruchaita sei makuna panoda mombe nouya yekuchinura zvakaita
mambo unonza mambo mombe imwe chete imakuna kuna inoya kwamambo ikuchinura zvawakaita zviri kunzwika amene kuchinura tigone kuchinura nehuka nembudzi atinochinura nemombe makuna kuna wakaita iwacho